sehemu netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamiro nyamako pakusvika kwavaita. Saka chakumbira vana baba tiuchireka vedu mashure mangu tiuchirei. Sikapatika kukochela sitamina mana mfana ngamburi bainisi yakuzera kuti mangwana sandu kudi akupi kunoti pesa nyaya akanditora ichi muchamanji akazoma 9 fona kana mfanira ati atausena rudashi wada mari yawo vakundinese inobvunza kuti koma yangu yakashanda mombe dzakadonza unidzi pisa foja skanza madam manicherese pandiri kuuya chebva wako mari yawo zvazvishambisikana inokuruka akufona akuti koiwewe wakaendesa amai yangu kudare sei ndikati aina nherisa amai kudare asi dare ndorakaona zvakakodzera kuti amai kwauye kupi kwauye kudare ndibva atanga kuti kwachitara zvaanonzwa kudare ndisvika pakumudzoserawo ndibva ndanyara achanga michizvaa andikukanzwa kuti kwese waendesa amai wangu iwewe kudare amai wangu wakakutadzira chicha wakanyakuta dzoro wakudzise dare ngati ava ine anamboti amai vako iwewe vaende kudare kwayo vanga vadii kuuya padhuze wotigadzika paground amai vako ogara apa ine ndogara apa wondibvunza kuti ubvunza amai vako kuti kuti muzoendeswa kudare chii changa chaitika zvikanziwa nabasa newe asi munhu andibasa neni madhamu wangu ndandibasa nawo ndandilotodzoka ugari pamba ndikati aina handangana abasa nekuti madhamu akwadzoka nawo kuti madhamu akwachiwanga wauya sini ndangoti chiuya tipedzerani ndipedzi zvangu zvandakashanda lebha rangu andikashanda kuti tichitapedzerani ndozviita zvinhu zvangoita zvinhu zvangu nemukadzi wangu Alright, Mukadzi. Tamira yewe ndibva zvaarutaura. Okushaka kutuka ndinekutuka ndakangobvunza wese kumataurira aita yai kuti kwazosvika pakubvunzana namutemberi kumatare saka handina kana chandakazombokwanisa kuti ndikwanise kunzwa nekuti ndinanda kutotungwa kunzi amai vako wakaposhe chii nyangwe ini ndakazvarwa 9 months saka handina kana ndakamboizenderera mberi kutaura ndakabva ndatongoita se ndatongonyara ndikati apanga kubudira zvakawanda kuta pakutaura. Saka uri kudini mukadzi? Hausi kuda mukadzi ende wachada mukadzi? Mukadzi ndiye. Mubvunzei kuti uchiri kuda nezvangu here? Uchiri kuda nezvangu here mandasi? Nini zvangu nezvenyu handichadi. Hauchamuda? Chokwadi changa. Mupe kashere. Anzani chakuda. Anosimbe changamira achandira nachitongonyera kuti udianga ndizvechokwadi. Ndakudawo lebhela ndakashanda mumu. Ndikapinda munda ndakareba 40 kana chandakawana. Ndakaforoma zvidhina 16,000 ofuni iri pamba. Ndaida kumbozvitengesa nonyaso kuti mudhari watakaita usisina ungamusha. Uya akamira amai yako akamira. Ofuni ndaramba yakamira kaita se yakadaro ipamba. How many thousand? 16,000. Handina kanya tina zvipamba 16,000. Kwete changamira. Zvidhina zvatakachaya zvidhina zvinoita 12,000. 16,000 yaanhamuzi wete. Nhau yelebha takapinda mumunda tose hatina chatakabuda nacho mumunda. Magocha acho panapa ndinawo. Takatanga kutengesa focha tobva tadzoserwa $20. Tobva taenda nemabhere edu echi2 tobva tawana mari inoita 600 something. Tatine chikwereti chevashandi vano vari kutaura futi kuti hatisati tabhadhara chinoita 500 something. Saka handina chatakasara nayo. Mari yacho yanga iri mukadhi yacho ndakamupa kadhi akapedza zvese mari yanga iri mukadhi handina chandakambowana nefoja ndina kana lebha yacho yekuti ndizive kuti ndinoiwana papa ndina pamwe pandinoiwana ndakatodyiwawo mvura tiri tese nomabira angu. Wamza zvakawa? Changamira. Inini handisi kumboatendo nandiri mukadzi wake. Ndikati nenyaya yekuti inini ndiri mushandi vake. Nokuti ndakabva mumunda ndikapinda mumunda ndikashanda kubva iri nesi ndichiri makomba ndipedze ndichiita zvandaita. Amai wangu inini nenzeo dzangu ndakavanzwa vakamira murodi vachitirega timboseka tonondifoja inobudisa chii ende ndikada kuzvitarisa kuti ndikuda kuno chichi chaitika ende sure foja haina chayakabudisa pamari yakabuda ndakasasacrifice kutengera na mainifomu nasika pamba
tiri muharani kamuzoti mandaza ko foni toita sei zvikanzai madam ngatisa tenga foni ngatichiitira tibharanise zvinhu zvawana kuchikoro foni tikushandisa tikasvika ndichisvika kumba ndakaona foni yakutora chipiwa mwana hapana kuti ndiudzwe nzi nhasi madam tiri kudai hapana chakangosunduka chopiwa mwana patenga bhegi rinonzi riri kuenda kuwana patenga chatengwa ndikangotoronga chinongedza zvinhu zvangu zvogona kutura zvikutu hapasi nzi ndikuendesera kuwana ndopana kamubvunza saka ini ndikushandira mukadzi wako mukuru here ndikushongedza mukadzi wako mukuru inini mukadzi wako mukuru akashaya bhegi anogona ngoti nhasi mwana ndipe bhegi dzirisi nditakure riyeni kuda kubhadharwa senza kwakaita naika kodya yakaburitse chi kodya yakaburisa 630 ndomaita se mari yendobhadhara mari yemba imwe yacho yakasara iti akatakwa chimwana chake chimukomana chidiki $20 kwajasi adzoka asisina kana chinhu tati tikuenda kubhadhara chikwereti akasunga akati madziyo achienda kodya mari yengu 1000 iri kutaura ndakamba $45 kwasara $50 akaenda kupa $1030 imwe yacho bhaadya ndisingazive kwaidyira kubvunza naasingabvunzi nokuti ndaida kuona kuti mumwe wangu achasvika papi saka iwo kuda mari muudze mari yako vandipa 400 yemberero imakawana 600 inini kubva ndichishanda ndaishanda zvinhu ndichindikuita zvemusha wedu asi ndisingazoi ndiri kushandira kufadza hama dzemubi yangu ini ndatoshanda pfungwa dzangu dziri pamwe chete ndiri kushandira musha wedu saka panongodarebe kushanda kwandakaita pandakaita ureka ndoda 600 baba wako Andrew Station. Andrew Station. Gara. Mwana kwara mbio. Iwe atazvira kwakatoda kuma. Chokwadi changamire ndiri kuzvinzwa kuma ndinoparapara ndinotsvaga nhasi nditira kundiro payment riri kupfuka panapa ndandine kamari kandinako kandaita kaanje wakawana ku ndakaparaparawo mune vamwe takamuchaja chi nemombe kamwe chete 7 chete izvozvo ndakati mhindura muri wandira bosi hapana kupereka uyo akanga izvozvo ndakati mhindura muri kurisa mari yakutaura iwe mapuwa mari yamai Dola. tauraini mari ichi pano mari saka muda imari difference yacho weka kamira ndokubvunza I'm asking you to pay the difference yacho 8 parisi kuno different kutaura novanoita zvemari right wazvinzwa kuti mwana wako mwana chikwati chata arambiwe mwana wako uyu mwana wako ari kutaura kuti ndakasenza munda celebrity ndakawana $600 pasi pa $600 ari kuda chi $400 papfuma tikachaja kuti unopiwa mombe imwe chete nechi saka ngatidaiso zvinyori mari iyi yanga iri 150 but isu akuroti 150 because pasinobhadhara mari yedai yaenda 20 yacho 930 pasara 100 chiya 140 120 saka wapiwa 6 wapiwa kwasara nyorai kubhuku balance save 600 oh mumbera mari kutseka mari right iwe oh tenge sipo right kuti mudari ukagaragara unotora mari yako munodari wazvinzwa mai right mukadzi ari kuti ndakasenza newe ndoda $400 isusu tine mutemo watinotarisa watosenza nawo pa $400 makawana $600 nemashandiro amaita
mese mamsina kurongeka but zvisine judgment yatinopa. Baba munozani? Unomutsvagira mukadzi wako $250 leo unomupa 250. nyange kusina chakabuda panoibwa panofa munhu hapashaike fuko kunyika. Pana anoda chokupindura right apa pandasiya zvinhu zvitaura zvino zvina zvitaura zvinokumba chamo zvidhina ende unotengesa zvidhina zvako pa12,000 unotengesa zvako 6,000 hoboni yanga isati saka zvinoitika panhamba inogona kuchazobuda saka iwe chironga kuti ufoni ngaparadzwe sei mupe zvidhina zvake wazvinzwa zvisina kupopotana kana kumutuka kuti aite zvinhu zvake zviri quiet. chokwadi pane pandinoda kuti taura kuti nhamba yakataura inogona kuchazobuda tinozviona kubva ipapo kana mabudisa zvidhina maona kuti pabudisa nhamba yakati pakuruoko kuonera inini semunhu wanga ari pamba ndandisina kumira seurongwa hwedu hwatagara tatinahwo inini ndanga ndichishandisa zvidhina ndandichitovanga izvozvi sezvo tatiri murodhi wekuti tiri kuda kuita zvinhu zvedu zvikati chiri poripoto zvikazochinja saka zvinhu wakabvira zvaro zvichotoona ndinofungidzira kuti ndaane 3 days ndichishandisa chivakabanerera saka unombotiwe bhandi rinogona kuzoatikita makerasi pese akubhanira asingachizive kuti uyu ari kuwana 5,000 tabvisa zvinoti andiri 5 times 30 kwasiriwana 150 mupe aiwa handichaedza changamira inini kuramba zvangu mudzimai changamira kusi kuramba kuti izvo kuti ndirambe mudzimai chinhu chiri kunyanya kuchingurudza chikanyanya kuchingurudza mukurarama kuwandirwa vanhu akandivanza nechirwere aimwa mapirisi mafuta because makatodanana mese mukadana chirwere mafuta angakatara mashuka ekuda kuhwadza kana kuti baba vasunzoro matikudi amai uyu murume weka akandida ndiri ndozvanga ndiri akandiudza kuti sha isusu tinogara musha ndevani ndevedu no problem. Ndikataura iti mushonga inotora kumadziwo usatorere pakipi kumadziwa kuna amainini wangu ndinomboziva vanhu ukwazvomuya nini vese kuna amainini wangu akaita siya amainini wangu adzuka wakadai zvese ndakagona kuzvigamuchira ndikapinda munda ndikapedza asi mushure mukuti yakuchikora foja tatasa kuti ndaenda kutora mari ndakatanga taranzi inini madam ndoda kuroora mukadzi kuita naye mwana asi anenge achigara kusaidi iyo gara ako pano ndikasvika pamunzi kuti inini kwete tora mukadzi wakagare papi pano inini handina mwana ndoshandira vana wako 3 uyo ndichawaka pano uyo achabva ukarikatarisana nezvinhu zviri pano pamba ngawo yashandire mwana wake notaura zvese izvo zvamako zvese zvimese zvamakuzorana zaangana ngaenda majaji mazvidzwa zvatatonga ani kwazvino 5,000 nezvidini 250 right and musaina pa dismiss next case taura no problem zvinapiwa wakasununguka unoenda naye wewe uyakunyora kwa